Ndarama abla murzi. Baba boy madi. Bom da. Tiripo tungodai. Tukona muri pa airport. Ya, hapana ngombo stambira chiremba ichi. Ndizozo. Mina mateja ebate kuno kuti yanga yangu taichengetwa zvakare. Tinotenda. Tinotenda kune chiro. Tatenda mkulu. Sakaiti kupanisha na wazungumzwa kwa COVID tukona bacheza mtemo bora bacheza mtemo amutite mabheji mumauti mabheji kutoatetrefo toda kutenda Mwari takafamba zvakanaka tachikorarama kuti mautira kusvika tadzoka hatinenge takadedzwa nemunhu ayo taenda Mwari akasvika akaita sekuda kwake tikaona basa vanhu vakaponeswa takapiwa hotera dana ashandira vanhu kupiwa ground nevarungu kunzi aiwa shandirai vanhu vese kusvika pamata saka even nhamba yacho yanga isikamiswe gedhi ranga rakugara rakatovhurwa pahotera inonzi laorchard hotel iri muorange group nautenda Mwari kuti Mwari vakatiratidza zvishamiso zvaisafungidza ndichaitira crown hotel takazoenda kumasowe takanamata kuTembisa kune sowe redu rikwekoko rababa Masimba tikazobva ikoko tikaenda kunonzi kuSangwe saka takafamba nzvimbo dzakati wande zvakanga zvichiitika zviripo mumavhidhiyo handikwanisi kuzvidudzira nemuromo nekuti ngazvitauri nemunhu zvoita nge ndiri kuzvifambiri asi basa nderaMwari ino handina basa pakati penyika ndinoitiswawo ndiri mushandi waMwari ofisi yangu ndiye muyamuseni saka toda kutenda Mwari atipa nguva pazvainge zvichivamba zvaisava nyore nguva ino yatiri haisi nyore kufamba asi mukuona nemukurwadza zvakaita kuti uwanewo kuti wanzi wakupasa kufamba unofanira kuonekwa kuti utano hwakanaka here hauna kumbokotsira here hauna kumbopera simba here hausi kumborwara here kana kukosora asi Mwari anga achingotiitira zvimwe chete nekusouth Africa koko hazvina kumbotinetsa ende varungu vakati hanzi hatibhilivhe ma-white pastor governments and ma-white government pastors vakatanga kuti aiwa taakubhilivha nekuti tasikazeti maposta akupinda muhotera atajara nguvaona kusango vasina bhutsu sometimes vamwe vachionekwa vasina kana toilet anongozhanya yacho saka vakatanga kuva aiwa tatoni macontacts hotel takapiwa kuti kana mangoda ngodzoka you're free to come and moita zvamunoda kuita zvose pamwe takafamba zvakadii tasviko zvakadii taona sangano tinofara nenyaya nhamba hatimukuziva kuti nhamba hatisi kubvumidzwa kakupfuura hatirambe tofara tichitedza mutemo saka tiringotera mutemo aiwa tinotenda Mwari Tambira ijiremera, tambira ijiremera jauya. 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 Tambira ijiremera, imi tambira ijiremera jauya. Tambira ijiremera. Tambira ijiremera jauya, tambira ijiremera, tambira ijiremera jauya, tambira ijiremera. Tambira ijiremera, tambira ijiremera jauya, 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 tambira ijiremera.